Enter Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. Kazuva yasekuru. Ndinopa masoya makadi. Aiwa tiripo makadiwe imi. Ndinosimba makadi muri Zimbabwe. Aiwa tinodaira kuti muri Zimbabwe vatsvene zvavo. Masango makadi. Masango tiri kungotekaira zvishoma nezvishoma. Tichitsvaga kuona kuti vanhu vari kutinetsa kuti inini ndingaponere kupi. Vanga wane here rubatsiro. Saka maona tauya kuno kwamuri kuno kusekuru. Vanhu tiri kusangana kekutanga pano pa Sly Media. Saka tanga tichida kuti titange nekuzivisa kuti watiri kutaura naye ndisekuru vapi, nditateguru vapi kana kuti zvakamira sei. Right. Amukutaura naye. Zita rangu kuberekwa. Ndinonzi Simbalashe Murazi. Vanosvika pandiri vanonzi Chidekure. Vachidekure. Saka inonzi sekuru Chidekure. Tinotenda. Aiwa tinotenda sekuru Chidekure, tafara kukuzivai. Tafara kuzivana vamuri yeZimbabwe vari kukonzwa iyo. Tingatanga kuda nekuda kuziva kuti Simbalashe azoziva kuti pana sekuru vari kusvika pandiri zvakatanga rei. Kuti pana Chidekure panapa vari kuda kuita basa zvakauya sei. Matangira zvakaita kumasana nekudai. 2008 ndo pandakatanga kuziva kuti pane zviri pandiri. Mushure mekunge ndakavara. Naye ndichazoda kuzoti ndidzidzise vanhu pamberi apo. Asi gadzira nguva ndatangira zvakaita. Ndakavara zvisinganzwisisiki. Ropa ndakateswa. Ndakaitwa zvipi. Kungorara kuti ndikagara ndaimboita ngisendabatsirwa, ndomboita ngezvirinani. Ndichitoziviswa kuti mwana uyu aberekwa achitoziviswa pane mwana uyu pane zviripo. Gaisa chivanhu pane mwana uyu. Asi vabereki vakanonoka kuzvitambira, vakanonoka kuzvinzwisisa. Even nini wacho ndasingatozvinzwisise kana kuti ndizvitambire kuti ndozviri pandiri. Chaita kuti vabereki vanonoke kuzvitambira kwanga kuri kuti chavanga vasinganzwisise chii panguva iyo. Inhau yemachechi. Vaipinda chechi Johani Masowa. Alright. Saka nenhau dziri vanhu kunzi mwana ane mudzimu uri paari kana kudini. Vaingoti aiwa ngaanamatirwe. Zvibve. Vasinganyatsoziva procedure yacho yaifambiswa sei. Kuzosvika pandakazosvika apapo ndakazotorwara serious ndikambogara kuchipatara mwedzi wese. Ndipo vakazoti aiwa mwana uyu akafa ngatizviteedzei. Ndokutenga machirako akaita. Ndobva waungana nabamunini nevamwe vakadaro. Zvishwa mudzimu wakadaidzwa. Wakapanhorwa ndemusha. Wapanhorwa ndemusha ndipakazonoti ingawani zvinhu zvazvito
eignora zvinezambuka mangwana nanhasi vedzinza nongobatsirika nekuda kwatateguru Chidegure sekuru Chidegure aiwa tinotenda. Saka izvi zvakaitika muri pamakore mangana ekuberekwa? izvo zvakaitika nandani makore anosvika iyo 22 years. 22. Aiwa mama tisamuke, vazhinji vanowanzoti ndichitori kuma grade 7 kuma 13 iko nandadisamuke. Tinotenda. Sekuru Chidegure vauya vakauya vachiti vada kuzoita sei kumhuri yeZimbabwe? Sekuru Chidegure vauya vakauya vakanangana nechikamu chekubatsira nekuti zina kuti Chidegure isara atete vangu. Isara atete venyu? Vaitoita basa irori kumakore ari kumashure. Ndaatete vaiva atete kuna baba vangu. Vaitoita basa irori. Saka pavakabata pano pamwe yangu ino vakataura mashoko akataura kuti ndoda kuti basa rangu rienderere mberi risimudzire nomwe. Saka ndijekesai ipapo izita raatete. Atete vane mudzimu wakanga uchisvika pavari here kana kuti atete ndo vamudzimu wakunzi Chidegure uri kusvika pamuri uri machembere kana kuti ndisekuru? Pajekesai ipapo kusvika pandiri ndisekuru. Ndisekuru mudzimu iwowo wainzi Musina waibata pana atete. Atete vakasvika vakaita vakabuda vachitaura pavamwino kuti ndina atete musikuru uyu ndati mwana hanzvadzi yangu asimudzire basa rangu randaita. Atete vangu airapa nemushonga saizvozvo. Basa rakatangwana nemudzimu waisvika pavari unonzi Musina. Aiwa pari kunzikwa pakanaka. Tisati tapinda mune dzimwe nyaya, toda kutanga kuziva kuti vauya vari kuita mabasa aibatwa naatete vari kupfuurira mberi nawo. Ngatitaure inyaya yamakabata yekutanga yakaita kuti vanhu vari munharaunda makanga muri muchibva mataura kuti kwakuri kupi, yakaita kuti vanhu vazive kuti zveshuwa apa pane mhondoro inogona kuraramisa vanhu. Dara rakatanga kuita nandiri kunonzi kuMozambique, village rekumapara. Kune imwe mhuri yanga iripo yanga yatambudzika ichitadza kuziva kuti zviri kufamba sei. Vakunangana urori sezvino tine bira ranga ririko ikoko. Ndakatobva kuno kutoenda kubira ikoko. Ndobva vazouya vandiona pabira kusena ndobva vapinda mudara. Dara vakavatsanangurira kuti mimi mukunangana uroi but hapana kumuka achienda kunoroya mumwe. Nhau iripo ndiri kuti vabereki vevana vakaparara. Baba vavo vaiva Movheti akasiya pfuma, mombe, motikari nezvimwe zvakadaro daro pamusha. Mwana mukomana aiva mumwe chete. Mukomana ndobva adzinga amai pamba kuti murume wenyu akafa pakanya muchake akapara. Amai ndokubva vaenda akatoadzinga nechisimba. Izvi zvakatoitika muMozambique. Iye akatora mombe idzodzo akashandisa akaita zvaakaita. Ane hanzvadzi dzake 4 hapana mumba zvozvo vese ane mwana mumwe chete. Ndokubva vatsanangurirwa ndobva vatsanangurirwa kuti imimi dare renyu harisi pakuti mukuroiwa kana ndikudii. Mhosva yakapa vanhu mukomana. Amai varosvika mukutofa vasina chainacho kana chaakabenefita pazvinhu zvakashanda nemurume wavo. Vakasaka vakafa nechigumbu. Akafa nechigumbu. Saka uye murume uyu ndokwakuti kunonzi kutanda botso kwakuita nekuti pfungwa dzake dzanga dzakuita sedzikurasika. Ndakutaurira mukomasira yakachera foundation yemba 30 rooms. Achimuka everyday kunochera. Achimuka everyday kusvika apedza foundation inosvika muchuno munhu. Asi haana kana mari kana sendi rekuti avake kana mari kutenga window frame haana. Ane hope iye pfungwa dzake kuti kana ndazobata mari chazosimudzira kuvaka imba. Asi imba iyi mukupenga kwake ikoko yanga yakanatsorongeka iri nemaraini ari straight. Yanga itori nemaraini akanaka. Musandoro. Foundation chaiyo yakamira mune zvakanaka. Saka daro rakazonopatsanura kuti aiwa ndokunonzi kutanda botso. Imhosva dzakapara. Saka nhau iyoyo ndifika ndichakupai mukomasira kuti muzoiteedza muione kuti
nosvika sinoti rakazuva rakafuna kuuya nehama dzaamai varipe mhosva iyoyo. Alright. Aiwa tinotenda. Ngatichipindai munyaya yedu hombe yekuti mudzimu uri pamuri wauya mukati menyika ino yeZimbabwe. Tiri kunzwa futi kuti kubata zvekare kuMozambique, vanhu vari kubatsirwawo zvekare kuMozambique iko kwanditi. Saka ngatichitarisai mazuva ano vanhu vazhinji vari kunetsekana nenyaya dzekuti zvinhu hazvisi kuvafambira muupenyu hwavo nekuda kwenyaya dzeuroyi. Nyaya iyoyo mudare rino rasekuru inofambiswa sei? Mabvunza mubvunzo wakanaka. Nhau dzeuroyi muno mudare dzinobatsirika. Dambudziko riripo dati vanhu vanzwisise chinhu chinonzi uroyi. Chinhu chinonzi uroyi hazvireve kuti munhu anomuka achidya nyama yemunhu chete. Uroyi uri pakasiyana, uri pakawanda. Nini muno mudare ndatoudza munhu kuti wewe uri muroyi, ndiwakonza dambudziko raunganza vanhu nhasi muno mumusha. Munhu iye achiziva kuti nini handimuke usiku kuenda kunodya vanhu anogona kuramba, asi papo dare anofana kujekesa. Wati unoona muzukuru, uroyi uri pauri wewe. Gore rakati wakafamba kupinda munzvimbo yakati ukanotora mushonga uine chinangwa chekuti mushonga wakubatsire. Dzimwe dzenguva munhu atotora nekuda kutoromba kuda mari. Dzimwe dzenguva munhu anotora nezvimwe zvinangwa zvakasiyana, watadza kuzviteedzera mushonga zvaanenge akaudzwa, mhiko dzacho dzorasika. Mushonga iwowo upanduka chatova chikwangwa chamusha. Iye akuziva kuti handiroye, asi akatora zvinhu zvekukanganisa dzinza musha. Saka munhu anogona kutadza kunzwisisa kuti nini kuzonzi ndiri muroyi sei. Saka dare anofanira kupatsa mumwe pake. Zvati muno mudare zvinogona kupatsanurwa vanhu vakatoziva kuti nyaya iri kukonzera matambudziko mumusha inyaya yakatanga sezvizvi. Iri nhau yakatanga sezvizvi. Ukaenda iwewe ukanotora mushonga, dzimwe nguva vamwe wakanzi usayambuka uri kuwana, dzimwe nguva wakanzi usamhurisa nevakadzi, iwe ukavarirwa ukamhurisa. Pamwe mushonga usati atombokushandira basa ranga wakautorera wakatoda toite mari, usati atombokuitisa mari yacho watadza kudara mhiko yekushandisa navo. Saka iwe unogona kuzvitora zvekuti mushonga wandakapiwa wewe hauna zvavakandibatsira because handingazongoita mari yacho, but iwe wakatokanganisa kudara mhiko iyoyo zvakutotambudza mumusha. Vamwe vachifamba chibata iwe unogona kutoti vanhu vakundivenga ukashaya mwana wekutsanangurira. Ndo uroyi wekunozvitsvagira uchitsvagawo zvimwe zvauri kutsvagawo. Humwe uroyi watingaziva uroyi wakaita sei? Humwe uroyi ndouye uroyi kutoti munhu anotodya munhu chaiye. Uroyi hwouye kazhinji kacho vanhu havaenda kunotsvaga mushonga. Uroyi hwouyewe humwe wacho anotoyamwira kuzamura amai. Ndo uroyi hwaivapo kudhara. Kuona musha kudhara musha kuti uite chiremerera paifanira kunge patori neuroyi. Alright. Ukaona musha pasina uroyi unenge watoreruka musha wako. Saka mazuva ano uroyi huripo, asi ukuwanda ndo hwekuzvibatira. Vanhu kutozvibatira vega ndo hwawanda mazuva ano. Kutowanda kutodya vanhu ndwa ushoma, asi hazvireve kuti ukuzvibatira haurayika, unotouraya. Chausingazoita iwe mwidzi weuroyi pamwe kudya munhu wacho, kutadza kudya munhu iyeye, asi mushonga wako uchitouraya vanhu, uchipedza vanhu. Ngatiti munhu achitora manje chakutonzi chachikwambo chiri kudya vanhu ndizvo mumusha imo. Saka kana tiri muno mudare rasekuru zvinokwanisika here kuti nekuti vazhinji vari kutya kuti zvandakabata zvandingatoziva kuti zvandakabata ndo zvakukonzeresa kudai, asi kuti anozvidzorera anenge achitya, vanobatsirika here vanhu vakadaro muno mudare ratateguru? Vanhu vakadaro vanobatsirika. Munhu pinda muno mudare, munhu wotsanangurirwa kana wanga usikuziva, kana wanga uchiziva kuti pandakabata hapana kumira musha. Isusu masawira ndobasa redu, tiri kutsanangurira nhau zvifanira zidai. Hatitika tokuyananisai, vamwe vanenge vakutobatana nematemo, tokuyananisai semasawira, zvinhu zvobviswa. Handitika nekuti mhiko yemushonga yakasiyana.
kune zvimwe zvipambo zvekuti hazvipiswe. Zvazvo zvakaita seizvo. Itaipi yemushonga yakatosiyana. Ukatopisa hapana zvamaita. Matowedzera. Dambudziko hariperi mumusha. Kune imwe mishonga yekuti kana vakapisa zvinotorova. Kune imwe mishonga yekuti kana maibata pane zvinotoitwa neimwe mishonga kutoreverera mhepo iyoyo mutoirasira mumvura isingaperi. Kurova kuti kana maita marasirira mhepo iyoyo haichakwanisa kudzoka kudzinza ripi iroro. Vanhu vopiwa mishonga wogeza kuti kana mhepo iyoyo haichakwanisa kuabata. Asi kavazhinji ndosaka vachizoramba pamberi pevanhu kuti aiwa ina handina zvandakabata mumatara atinomboona uko. Iri nyaya yekuti anotya, chaanenge achitya ndechekuti paakapuhwa mhiko iyoyo akangonzi kangokanganisa mhiko iyo kana kuti udzoke nezvinhu zvonofa. Zvinodaro vanhu vanenge vachitora mishonga yavo mhiko vanhu vanopiwa mhiko dzakasiyana siyana. Iye anhu akatokuzwa mhiko kuti mhiko haufana kudai haufana kurara nemukadzi pamazuva akati. Iyo totora mudzimai mazuva asati akwana. Munhu anenge akatozviparira mhiko achitoziva kuti ndatokanganisa. Ikoko yekuti achidzoka pamwe anenge akaudzwa kuti kunoku ndoda faindi mari yakati auziva kuti handina. Pamwe akaudzwa kuti ngangai pamwe dzimwe nguva ngangai yacho yakatofa. Mazvinzwisisa. Saka matambudziko anosangana nevanhu vavo ngavachirega kunyara, nekuti ukanyara mhuri yaubereka inoparara yese kupera. Kana kungoramba mumusha kana marombe vanhu havarorwe. Mabasa chaiyo ukasvika kuti utsvage ukande CV unenge uchioneka seusiri munhu. Saka tabereka vana toda kuti vana ivavo vaende mabasa vapinde mudzimba vatichengete. Saka ukanyara ukutozviurayira upenyu hwavanhu. Pane nguva futi yekuti mhuri kunyanya mazuva ano mhuri hadzisina kubatana, asi mumusha mune mukuru akasiya abata, kana kuti ndibaba vacho vakasiya vabata, kana kuti sekuru vakasiya vabata. Vanhu ava havana kubatana, asi nyaya iripo ndeyekuti zvinhu zvoda kubviswa vanhu vakabatana. Panoitwa sei? Nekuti vamwe vakunamata, vamwe vanenge vasinganamate, havadi kupinda mumatare iwayo anenge achipandiwa nyaya yakafanana iyoyo. Panenge pakadaro vanhu zvitendero, pane zvitendero zvakasiyana. Hatiti munhu siya chitendero chako uye kuno. Asi mumhuri mukagona kubatana vaviri vatatu pazana, handiti? Vaviri vatatu vauya makabatana vakwanisa kuti tusvike mumusha tokwanisa kugarisana dambudziko iroro. Yangu vamwe asipo zvavo. Alright, aiwa pakanaka. Tiri kuona kuti munomu mune mishonga yakasiyana siyana iri munomu. Vazukuru kunze kuva nematambudziko akasiyana siyana. Imwe nyaya yatinogara tichifonerwa kuti munoziva here munhu anoigona inyaya yegomarara rinonyanyozikanwa nevamwe kuti kenza. Kuchivanhu tinoiti mhuka. Mhuka. Mhuka chinhu chiri kunetsa vanhu kuti vamwe vari kuti vakaenda kuchipatara hazvisi kuzonobuda sekufungidzira kwavanga vari kuita. Vamwe vanoenda ikoko vachinopiswa. Vanhu vakadaro vanorapika here mudare rino rasekuru? Ipapo watara zvakanaka. Mishonga iwowo ndomushonga uri kukasika kupera muno mudare. Dambudziko iroro ndodambudziko iko zvinezvi rakanyanya muvanhu. Uona kwatasako mushonga uyu uchiri unyoro newesoro baba ndewegomarara. Saiso tokuudzira kuti kana waona kuti wewe wabatwa chirwere chekenza, kasika kuti kuuya tokupa mushonga urapwa. Zvinhu zvese hazvidi kunonokerwa. Ukamototanga wapiswa wozodii womirira kenza ipararire nemiri wese, mushonga inogona kutadza kukushandira. Saka tokuudzira kuti uchangokasika uchangoona kana toona masymptoms kana kuti wabatwa kuchipatara, mhanya tikubatsire nemushonga yechibhoyi inopera. Ngatitaurei, ndinonzwa kuti kune magomarara akasiyana siyana, mhuka dzakasiyana siyana. Muchibva mataura kuti dzinokonzerwa nei, asi muchitsinhira zvekare kuti dzinorapika. Ndedzipi mhando dzemhuka kana kuti dzegomarara rekenza irori dziri kunyanya kuwanika mazuva ano? Mazuva ano kune zvirwere, ndakutanga nechirwere chepabonde.
anoiti siki. Chirwere icho cheche hachisi chirwere chekurera. Ukangambachirera chirwere ichocho unopedzisira waita prostate cancer. Cancer iyoyo inorapika hayo nechivanhu, but vanhu kana waona kuti waita chirwere chepabonde, kasika mhanya pachipatara chiri padhuze ubaya majekiseni. Kana kuuya kuno kune zvechivanhu tokupa guchu urapwa, nekuti zvinokonzeresa futi matambudziko ekenza. Koya gomarara rekunyaya yekutambudza madzimai remazamu. Kana watoona semudzimai kuti une masymptoms kana kuti wanzi kuchipatara, mhanya tikubatsire. Hatikurudziri kuti vanhu musaende kuchipatara. Endai kuchipatara muchishandisa zvemishonga yechibhoyi, unoona kubva mudambudziko iroro. Vamama muchitaura nyaya yekuti masymptom munhu asati amborwara negomarara kana kuti nemhuka haazive kuti aya ndo masymptoms anoratidza kuti ndane chirwere chegomarara pazamu rangu kana kuti pai, anoona sei mamwe masymptoms anoonekwa nevanhu ndeakaita sei? Pagomarara rechibereko rezamu, zamu unokwanisa kuomarara kuti ukadzvanya so unotanga kuita chigodo. Chigodo sekuti wange mandara. Kuti ukadzvanya zamu rako mukati unonza chigodo, chiro chawasiri kunzwisa chazongouya chawagara usina. Dzimwe dzenguva unoona kuti pamoto yamwisa zamu unoona kuti ramba kubuda mukaka, utoita karonda baba, unofunga kuti mukaronda kurumwa nemwana, vatozoona kuti karonda kako akasi kupora. Saka kana unaona kuti utoita karonda kasiri kupora pazamu, famba uende kuna chiremba. Kana kuuya kuno kune chivanhu tinana mbuye watinawo pano vanoita basa iroro. Nekuti asemadzimai kuti chironda chiri pazamu pake apa, chironda chekuti kurumwa nemwana here, kana kuti atova dambudziko regomarara atobata bara, ukasika kutopiwa mushonga urapika. Tinotenda kuti tichiri pavanhukadzi ipapa, rimwe futi rinowanika kuvanhukadzi, kensa inowanikwa kuvanhukadzi, kensa inowanikwa papi? Kensa inowanika zvakare igomarara rechibereko, ndo rimwe rekutambudza. Zvinoda kukasikirwa sekuti kwandaita. Wazoona kuzviona kuti waenda kumazuva 2 weeks atodarika, ukungoenda kumazuva mwedzi atodarika, ukungoteera mazuva emadzimai. Izvozvo unofanira kuenda kuna chiremba. Kana kuya kuno una chivanhu wotariswa, woona nanambuya vanachitaura vaya, woona kuti chii chiri pauri, ukasika kurapwa nokukasika. Nekuti unogona kuenda kumadzimai wofunga kuti pamwe ndikagadzirwa negirlfriend yemurume, iyo dambudziko richiita sei richikura. Usamirire ungotarisika kuti pamwe mudzimai chikomba chegirlfriend yemurume ndo yandigadzira chete. Tarisa maside ose, unozviregerera ukatopinda munjodzi, ukazotadza kurapika, urwere hwatokura. Mataura nyaya yekuti mudzimai anogona kuteera kwemasvondo mairi zvichienda kumberi. Saka munhu angazive sei kuti kuteera uku ndekwekuroyiwa, kutevera kusingagume ndekwekuroyiwa kana kuti ndekwegomarara rekenza? Ndozosekutora kwandaita kuti ukuwata dambudziko rakadaro, chikasika kuenda pachipatara chiri padhuze, utariswe nachiremba kuti haisi gomarara here kana kuti dambudziko ripi. Ukasika kuda kutrita dambudziko iroro risati rakura, risati raenderera mberi. Pane mamwe here magomarara anobata vanhukadzi tisati taenda kuvarume? Magomarara anobata vanhukadzi, pane dzimwe kensa dzisinei nekuti mukadzi kana murume, kuti unoona kuti taronda kana pagungwa, ronda iroro kanotanga kari kadiki so, iwe uchiona karonda kaya kakuramba kari fresh. Izvozvo zvinoona kuratidza kuti symptom iri isymptom rekensa kana kuti mhuka kuno kuchivanhu. Saka ukaona wasangana nedambudziko rakadaro, zvisinei kuti murume kana mukadzi, kasika kubatsirwa. Kuvarume ari kuvingwa nevarume mazhinji ari kutaurwa nawo kuchipatara kuti wabatwa iwewe une gomarara rakati ndeapi? Gomarara ndataura reprostate cancer kuvarume ndori kunyanya, nenyaya yekuti vazhinji vacho besides kuti zvirwere zvepabonde, asi prostate cancer inobata kuvarume.
saka unofanira kugara uchitariswa nachiremba kuona kuti kana waita dambudziko rakadaro ukasika kubatsirwa nekukasika. iye ane prostate anoona sei? Munhu ane prostate cancer kana yatobata unozviona nekuita weti padhuze. Dzimwe nguva weti yacho inenge isingatobude, unenge uchinzwa kuti uda kuita weti, uchingosvika mutoileti memwe weti haibude, uchinzwa uda kuita weti, unosvika mutoileti momo weti haibude. Ukaona wakuita izvozvo uzati ndo zvimwe zviratidzo zveprostate cancer. Saka unofanira kutomhanya nachiremba kana kuuya kuno nechivanhu mishonga izerapa totobva tatokubatsira. Tombobuda muzvirwere ndisati ndakanganwa. Regai tinodzoka futi kuzvirwere tozotaura nezvirwere zveshuga, asi ndafunga imwe nyaya yekuti isusu tinopinda mumajeri tichikurukura nevanhu vachitiudza kuti mhosva dzavari kupikira vakadzipara sei. Asi vazhinji vari tinosangana navo varimo mumajeri akasiyana siyana muno muZimbabwe vanotaura kuti ini hangu ndiri mujeri asi handina mhosva yandakapara. Vanhu ivavavo ivo havakwanise kuuya kumatare nekuti vatoo mujeri, vatoo muusungwa. Vanhu vakadaro hama dzavo dzinogona kuuya here kuvafambira nekuti idzo dzine dzichipupurawo kuhama dzavo kuti handina mhosva yandakapara muchindiona ndiri muno mujeri munomu. Vanhu vakadaro vanogona kubatsirwa here kuburikidza nehama dzavo dzisiri mutirongo. Ipapa mabvunza mubvunzo wakanaka. Iwo mushonga padhuze paugera vakazingachisero ndo mushonga wacho. Vane nyaya dzinenge dzichipisa unouya tozitonodza. Ndisingazokurudzira zvakavanhu kupara mhosva kuti unobva apara mhosva kuti ndakangopara mhosva novamhai vasekuzvidegura vanozvipedza. Hatikutaura zvevanhu vakapinda havana mhosva dzavakaita dzavakapara, asi nekuda kwekuti hapana kunatsoongororwa pamhosva yake, pamwe akashaya loya kana kuti kana umbowo akatadza kupa umbowo akabva atenherwa mukati asi asina mhosva. Vanhu ivavo vanobatsirika, asi andonyanya kukurudzira ndechekuti pamunenge muchiri kuenda kumatare usati wapiwa mutongo mhanya kuno tibatsira. Kwete kuzomirira kuti wapiwa mutongo wozoda kuti apiwe unokubatsira. But kazhinji uchiziva kuti wapara mhosva usati watanga kuenda usati watongwa gavama yako ndokutokuitira nhau dzacho. Saka mukutaura nyaya yekuti simbi inorwa ichapisa. Simbi inorwa ichapisa. Aiwa todzitonodza. Naika. Aiwa todaira kuti vari kudzinzwa. Ndisati ndabva pana iyoyo iri pedyo futi nepane imwe yekuti ini ndakabirwa zvinhu zvangu. Dare rineri rinokwanisa kubatsira here munhu akabirwa zvinhu zvake? Nauye kubirwa ini ndinobata mbavha asi ndinedza ndisingabati. Taurai nevazukuru. Pane pekuti iwewe uri mutauni munhu atokuisa foni muhomwe, atokuisa hoko muhomwe, zvichida atora foni, zvichida atora mari. Munhu iyeye kana kwaita dambudziko rakadaro ndoda kutadza kubatsirana. Ndoita munhu akagadzira mushonga wangu pano ukanobata munhu iyeye kuti azokutsvaga kuti akuwane zvinonetsa. Ndoda muzoona vanhu vanenge vangofamba nemastreets vakupenga vamwe vakuita sei. Saka ndinenge ndichida munhu wekuti wabirwa pamba pangava pakambani pokuti munhu kana akagadzira mushonga wangu anoziva pekuzodzoka kuzoripa okuziva kuti panaramba paye. Zvino manje kana ukangobirwa mutaundi munhu iye dambudziko rabata vanhu uchizoita sei pekukuwana hapana. Saka vanenge ane matambudziko akadaro nekuti munhu wokuba rinenge riri basa rake, saka pamwe abira vanhu 3 musi iwoyo ende haana adhiresi yavo, haana adhiresi, havazive. Munhu angoona munhu mutaundi kuti afoneri pachena obva atora. Saka vanhu ivavo hazvive kuti mushonga ubate unobata but kokuzoti munhu iyeye auye muzivo wangu zotanga kudzoka pana chinetsa futi sekuri hapana chafamba makandikedzira mabva angu hasai ndaiona but mbavha kokuti ikuwane ndikune munhu uchinetsa asi mushonga wangu ukatobata wakashanda. Saka kuti ndisanetsana vazukuru vangu ka ndinoda munhu wekuti ndapwanyira ulindo iri munhu apinda mumba atora pangava padanga ng'ombe atozarira danga akapinda akatinda madhonzi akaenda. Kana mushonga wangu wambata akuziva kwekudzoka kuti vandakatora ng'ombe uya akuziva kwekudzoka kuti ndisanetsana vazukuru vangu kuti asi
ndakabira foni yangu mutaundi munhu iye asati auya kuzondiona papo handiri kunyepa sukuru wangu. Aidzo dzemombe dziri kubiwa takatotambira imwe foni yakabva kuheadlands uku vachitaura kuti tanzwa nekubirwa mombe polisi haina zvairi kutibatsira. Vanhu vakadaro vakateerera zvinokuratidza kuti vanobatsirika vakauya kunoku. Vanhu vakadaro vanobatsirika ende zvinoita mushonga wembavha hauna basa tokabarini kana vatoba kana 5 years dzakapera as long as mbavha iyoyo iri penyu isina kufa vanobatsirika. But kunomwe munhu wekuti vamwe akapirwa svonda yakapera asi mbavha yacho yakafa. Mushonga haubati zvachose munhu anenge akatofa. Asi mudare zvinogona kuzivikanwa here munhu asati aenda kumberi uri kutsvaga akafa? Zvinokwanisa kuongororwa izvozvo zvidaro kuti uyu munhu uyu akakubira asisiri mupenyu akaparara. Ngatidzokei kunyaya yeshuga. Chirwere cheshuga chanetsa iyezve vanhu tongonzwa kuti adonha, vamwe vakutofungidzira kuti vamwe iCovid, asi ndonzwa kuti kana shuga inodaro. Vanhu chirwere mishonga mukati memishonga yamuri kunongedzera mine mishonga here yekuti munhu anokwanisa kurapwa shuga? Mushonga weshuga uripo munodaro. Shuga hairapike ne2 days kana 3 days. Mushonga wanotokupa pano weshuga makosi anoita 3 anogona kutodana na 2 months uchishandisa zvakare mushonga kuchipatara yaunenge wakapiwa nachiremba. Kana uchinzi zvibaye uchizvibaya uchishandisa zvakare mushonga wechibhoyi uchitesta shuga yako uchiona kuti kuita sei, uchitesta shuga yako uchiona kuita sei, uchiuya pano uchichinjirwa mushonga yapera uchipiwa imwe mishonga kusvika ndakudza muzi kukosi yako yakwana newo ndisati ndakudza unouya wega uzotora seku ndikuzvitesta shuga yangu ina ndichaita sei handichaiona apa pasisina. Tomira kupa mushonga mukamushini kako kakwaurase unogara uinako mwedzi mwe dzenguva pamwe unenge sina kuperera unoona kuti ukapedza na 2-3 months unoona futi yakwira. Saka unofanira kugara nemushini wako uchizvitesta kusvika unyatsomeka shuga kuti aiwa zvinezvi zvapera. Aiwa, tiri kufamba naye nyaya yekuti kuti sevanhu vari kusangana kekutanga pano paSly Media TV tiri kuita tichibvunza mibvunzo yakawanda kuti vati vazukuru vanzwisise kuti ndezvipi zvinenge zvavanogona kuzobatsirwa kana vachinge vauya kunoku. Imwe nyaya ndeyekuti tabva pane chirwere kune vanhu muupenyu vanogona kungorwara sematauriro amamboita paipa muchiti imimi makarwara zvikatadza kunzwisisika asi zvikatadza futi kugamuchirika nevabereki nokuti vaenda kuchechi, iri nyaya yekuti pane mudzimu unenge uchida kusvika. Vanhu vanganzwisise sei kuti uye vangabatsirike sei kuti mudzimu kana uchida kusvika unofamba sei? Takatarisa yenyu nyaya yawo futi. Tobvunza zvakanaka. Nhau yemudzimu mazuva ano kwane zvitendero zvakasiyana siyana. Hatingaudze munhu kuti siya chitendero chako uye kuchitendero chedu uye kuno kuchivanhu. Munhu ndozvaanenge akasarudza zvipi izvozvo. Kana paita dambudziko rekuti paine chivanhu chiri pauri kana usingachide chine nzira chinogadzirwa nayo. Unogona kutozviramba? Chine nzira chinogadzirwa nayo, chinogadzira nayo isusu vechivanhu. Totodaidza mudzimu wacho wouya toita chivanhu chatinoita tobikwa zvishoma shoma. Kana pane machira anotengwa yotengwa zvoitwa chivanhu zvinoitwa machira yoiswa murwizi. Kureva kuti mudzimu iwo kana wachizobata wakutobata pane imwe homwe isiripi yati aiwa ina handingazvikwanise nekuti ndinonamata. Saka zvinhu izvozvo ukasazvigadzirisa zvinoramba zvipa maproblem. Dzimwe nguva unoona problem yekutoti ukapinda mumba waramba, ukapinda mumba pamwe murume kana mukadzi ukatora mukadzi agare ukarorwa pamba pacho unongodiwa mazuva mashoma warambwa kutoita munyama chaiko kana kutokupa urwere setaona achiita kwenu kutoona kuti urwara iwone ngochida kukurwarisa kukupa dambudziko iwewe kuti ufambe uzvitsvage kuti chii chirikundikonzeresa kana wazviwana wozvigadzirisa. Alright. Ndo secret yacho naipa kuti rwara
utsvage utsvage kona sekuru anodi kungoti pachishona tingati vanoti kana pachirungu vanodi kungonditipira kuti hey kana kuhope kuti ndoda kuuya pauri apa panondimbotanga ndamborwara ndomboondoroka zvazvinoita muzukuru wangu kana munhu achinza nemudzimu hazvireve kuti unobva watongoti muso unosvika pauri utobatotanga kutotaura aiwa pane procedure inoitwa kuti mudzimu uzonzi wataura pano ndina vazukuru vakawanda ndinobatsira pana dzemudzimu idzodzi kuna nezvemanjusu kuna vamwe vatata zvemvura izvezvo ndo zvemanjusu kozoita vamwe nemwe mudzimu inoitwa kuninga kumapako vanhu vava vese ndinovabatsira saka tinonzi mudzimu kana tinzi wabata pamwe haungobata kuti iwo wangokubata dzimwe nguva wangokubata parodhapo wototanga kutotaura aiwa iprocedure inotoitwa yandotoita futi inini pano andatoapa ndinonhu vakuru nokuti kana chiita nhau dzemudzimu hadzidi madzimai vanobika doro vangava madzimai kana varume panenge pakuda vanhu vakuru vabva zera kana vari madzimai asisaende kumazuva vakura ndivo vanokwanisa kubika doro rechivanhu uyezve kana vasvika vanosvika paumwe iyoyo chembere idzodzo ndo dzinoenda nemukombe kunopa svikiro ripi iroro mukombe wengava mvura kana wawa ndo dzinoita procedure iyo asi hama dziripo dzichizonzwa mashoko anozoturwa kubva kumudzimu iwona nekuti ndikusangana vamwe matambudziko futi ekuti munhu anogona kuuya ega pano utoya nemachira yake ko zvakaipei kuti munhu angofambawo ega vamwe vari kuchechi havasi kuda vamwe vanenge vari kuchechi havasi kuda handiti but machira hauzvitengerewo nekuti vanhu vato nemudzimu obva wati andaona sekuchidegu rakafuga jira ravareretso nerimwe rakadai saka nditenga angu vafana neavo aiwa zvisirizvo kana vauya pano toita procedure ndatora iyoyo zvoitwa mudzimu uri pauri wodaidzwa kana mudzimu wauya ndounozotaura kuti ndikuda jira rakati nejira rakati nejira rakati hauzvitengerewo nekufunga kwako mavanzwisisa musiyano wako hauzvitengerewo mudzimu pauri ndounotaura kuti ndikuda jira rakati nerakati nerakati hauzvitengereweka saka muri kukurudzira kuti vemhuri vanofanira kunge vafamba vese here kana kuti imi ndimi unozomutengera munhu wacho ndikukurudzira pakuti kana paita chikamu chakafanana ichocho chekuti pakunzi pane mudzimu kana chifamba nevamwe ukama kana iriwo zvavo kana zvinoti vamwe vanenge vachienda kumachechi vanotadza kuzvitenda but vachizviziva kuti iwo wafamba kufambira nhau idzi nenhau yekuti ndo zvimwe zvinhu zvokubata vanhu vanongedzana mangwana munhu anozokuona vane nhekwe vakufamba nenhekwe but vaikuziva chipinda chechi vakuzokuona vane nhekwe vane machira atonzi hani machira mumba kune vamwe vanhu vasingazvinzwisise unenge vakutonzi pakafiwa ndiye wenyu pakafiwa ndiye saka ndokurudzira vanhu kuti famba zvigadzira nhau dzechivanhu nhau dzimumusha batiranai pamwe chete kana mudzimu uchiuya hausi kuinga iwewo homwe chete wauya kuzobatsirwa mudzimu kuda tobatsira musha wese nekuti mudzimu kana uchiona nodambudziko runotobatsira dzinza rese ndapi matambudziko anobatsirwa nemudzimu wemudzinza renyu right ndichitaura nini semuenzaniso ndichada kuzoti ndidzoke futi kumashure kana tange tadzoka kumashure chinhu chinonzi mudzimu kune vanhu vanototya kutozeza kuti akanza nemudzimu anobva afunga saka ndichatange zvikuita sekuchideguru izvi zvokuti ndombondazaza mushonga vanhu ndichirapa vanhu vakajuya vachidii aiwa hazvireve kuti ndo unongonzi mudzimu chete kuti nemwe midzimu yeushavi chaivo kungoti unokwanisa kurotesa kuti nyange uchida kuita chinhu unokwanisa kutorota kuti siyana nazvo kana kutenderera mberi kana kuti uri pakati kungonyuma so hana yako kungoramba kuti aiwa izvezvi vamwe vanoendera mberi vanozokudza kuipepe ukatogona vanyuma pa takasvika kuye takazofambira mahala takawesta takazodai saka ndo chinonzi mudzimu kutone mumwe mudzimu kuti kutone mumwe munhu angone chipo chekuti anongorotera munhu hope asi asingazokwanisa kumba gwenzi rokumukundisa
anokwanisa kurotora munhu hope kuti kana kumasove machechi zviriko kuti kutione varoti nevaratidzwi nevaprofita kuchi vanhu futi zviriko kuti kutione mumwe munhu anokwanisa angori nechipo chongopa munhu hope kuti ndakurotera pedzakati. Mumwe ane chipo chekurapa munhu nemakwenzi, mumwe ane chipo icho chandi kutaura chekuti unenge une chipo choshaya. Saka munhu kana wanzwa nemudzimu chirega kufunga kuti mudzimu wako iwewe wawanzwa nawo pamwe uchaita sezvinoita sekuchideko. Aiwa, dzifambire uzigadzirise. Kana uchida uchizvida wozviita negwara rakanaka. Kana uchida kuti aiwa ina handidi kupinda mune zvechivanhu zvine procedure yazvo zvinogadziriswa naye. Aiwa, kuti vanhu musarambe muri matambudziko. ndiri kupanzwa ipapo. Vanhu vanenge vasadeka kuti pamwe nekuda kuti vanhu vaakugara mumatauni, nyaya yemataura nyaya yekubika doro inofambiswa sei? Nyaya yekubika doro kana tichigadzirira munhu nawo yemudzimu haiperere muno kudaro, nekuti panoda kuridzwa ngoma, panoda kuitwa sezvichienderana netape yemudzimu sezvandachataura kuti manjusu here kana kuti machembere kana kuti ndanasekuru, handiti. Saka kana wauya pano dai raongora kuti mudzimu wako ukamira wakadai kudai pachirongwa procedure, kana uri kumadziva toenda neyo kumadziva, tinofambisa basa iro tiri kumadziva koko kusvika rapera. Kana uri kuti aiwa tiri kuenda kuninga, toenda kuninga nditione nzvimbo yanganotobikira doro. Nekuti kana munhu auya nechikamu chakafanana neichocho, mazera anoita basa iroro ndinawo, haitwe nevakomana nevasikana vechidiki. Ndataura ndakati zvinoda vanhu vakuru vasasaende kumadzimai, vasasaende kumazuva emadzimai. Kana vari varumewo ngavave vakuru vekuti havachaita bonde pese pese. Nokuti kana tichiita procedure yatakataurana panapa kuti isusu kubva tikutanga kuisa mamera kusvika tipedze vanhu vakubika doro havafanira kuita bonde. Saka kana munhu mukuru madhara echikuru anokwanisa kuzvimaneja kuti kana dziri 2 weeks pasina bonde anokwanisa kuzvimaneja seana vadiki. Pakasana vadiki ikoko vanoda kutadza kuzvimaneja, basa remunhu rotadza kufamba zvakanaka. Saka ndichiisa vanhu vakuru. Kana pasina zvekuwedzera ipapo ndine mubvunzo zvekare. Mazuva ano dzimwe nhare dzatiri kutambira ndedzevanhu vari kuti murume wangu ari kuita gumbomba gumbo panze, mukadzi wangu ari kuita gumbomba gumbo panze, ndanga ndiri kudaro nyoka. Munoziva here ana sekuru vanoita izvozvo? Kwachidegure kwakamira sei? Zviriko here? Nhau dziri nyoka rinowanika, asi hazvi zvinhu zvatinokurudzira. Waita dambudziko rakafanana neiroro, tisati tasvika zvokuti nyoka uya kuno kudaro dare ruongorore kuti chii. Dzimwe nguva pamuntu wemurume hauna simba mumba, vanokisa mudzimai pamiedzo. Zvinanzi atorwa nemukomana webasa, mudzimai azobatwa nemukomana webasa, abatwa nagarden boy wake. Saka uya muno mudare tiongorore, una muzukuru izvi zvikubvira apa neapa neapa, ngatigadzirise apa neapa neapa. Tozvigadzirisa woona kuti zvakufambira sei. Tisati tasvika zvikuru nyoka iyoyo ilast option yekuti zvaomesesa, asi matambudziko anokonzeresa zvinhu zvakadaro yanga madzimai chaiwo. Madzimai mazuva ano havachaziva kuti pane mvura pakugeza, mvura dzinofanira matembiricha akasiyana. Taurai tinzwe vabva vadzidza nokuti ana atete hakusisina ka. Mvura yekushandisa munhu mukadzi, mvura yaunoshandisa kugeza sikarudzi yako ngainge ichitonora, isiyane neinodziya yavakugeza miri. Uyezve pane mishonga inoshandiswa yekudziisa miri. Tinonzwa vamwe madzimai anonzi aiwa murume wangu akazoita dora akazodii. Aiwa, iwewo semukadzi ndosaka tiona vakadzi kune mishonga inochekwa. Iwe mukadzi adjusta ufite kumurume wako, kwete kushora murume wako. Aiwa, adjusta ufite kumurume. Unoza zvinoita mungoma zina kana ukatoroorana nemudzimai wako iri mhandara, ukatomubvisa mhandara, umhandara ndiwe,
asi kugara munhu anonzi mudzimai anosvika paanokura paanotamba saka kutamba ikoko kunoshandiri ndokunodzoredzwa nemvura inotonhora pana mishonga chaiyo yekutopfeka saka iwe uchazopedzera wakuona ngemurume wako anenge adora but iye ndiye akatokubvisa umhandara iwewe saka iwe semukadzi ndinofanira kuona kuti waita sei kuti uadjust ufite murume wako kana kuti murume wako asagowikana newe kuona kunge iwewe wakura akaenda kunze ukuona kunze kuchimuitira zvakanaka ona nge asangane nemhandara but atori munhu muombe akudarika iwewe watosiwa kumba atone vana kuti atone vana asaruita kunge mhandara girlfriend ikakurira mudzimai wake girlfriend rinenge tori hombe kana kutokurira murume wacho futi anomazvona nyaya yekuti unenge wasangana nemunhu anenge achiziva kugadzirisa nhau dzechidzimai kuti kana uri munhu mudzimai unofanira kuita sei. Saka chekutanga kugadzira imba yenye mukati mega mega usati watanga kuda kugadzira rukawa unoita sei gadzira imba yako mukati ndonika kwagadzira rukawa uchapedza vanhu kana usingagadzira imba yako mukati. Aiwa mapajekesa ipapa saka anozoti ngatiti munomudare masekuru chidegure anozopuhwa rukawo ndimunhu akandi atingati anenge azoita sei. Pane pamwe muzuku pane vamwe antoneshave chero toti nhasi anauyu mangwana abatwa nauyu mangwana abatwa nauyu izvozvo toamba ndaita yaona kusvika pakuita pfungwa idzodzo but kana waona zvinhu zvakadaro ndigara pasi nehama dzemukadzi anotsiurwa kana kuya kuno totarisa imba yenyu yemukati kuti yakanaka here tapedza ipapo toona kuti bosi hatikurudzira vanhu kurambana hatikurudzira vanhu kurambana zvachose hatikurambana kuvanhu kunosarisa vanhu saka tagadzira zvese tapedza tagadzira matambudziko asi kupera tinoona kuzosvika ipapo asi kuita kupa munhu rukawa runouraya aiwa. Saka rukawa rwamunopa nderwakaita sei? Kune vamwe vanopa kunamirana, pane vamwe vanoti tinopa ruware, mushonga wandinogona handigone yese wandinogona ndeworuware ruware kuti mudzimai kana akabuda achida kuita zvaanoita ikoko hapana chinobuda hapana chaanoona panoita ruware. Aiwa mushonga wandinogona mwese aiwa. Alright. Aiwa vazukuru tinodaira kuti vari kuzvinzwira vega tinoti chiri musakasaka chinozvinzwira. Mishonga yenyu iri munomu iyi yakawanda wanda mune imwe yamataura pane here yamasiya futi inoshanda mabasa ekurapa varwere vari kuuya mudare rasekuru chidegure? Ndine mishonga yakawanda iri munomu. Pane mumwe munhu muzukuru wekuti anenge arwara nguva yakareba munhu iyeye akarapwa anogona kutopora but utadza kufamba nenyaya yekuti munhu ukatora nguva yakakwarara unopindwa nemhepo mumiri isu pachivanhu tinoti munhu anopindwa nemhepo tine mishonga tinopa yekuti ukasike kusimba kurikavha inobvisa mhepo iyoyo totowedzera futi ropa futi mishonga chipoi zviriko tiri kudzidza saka kana uri kuti warwara dzimwe nguva pada ropa chachadatora shoma mumiri tokwanisa kuti mishonga itori kwechibhoi inoita kuti ropa richitowedzera rinenge chichiwanda mujana ichibvisa mhepo mumiri kuti munhu akasike kurikavha pari kunzikwa uyezve tizorapa zvirwere zvakasiyana siyana zvirwere zvekudonha vanopenga tisingakanganwe madrugs ndinotoona rehab yekuti rehab iyoyo inoda mwedzi wese uri murehab kana wapinda mune zvemadrugs angava mwana chaiye apinda mune zvemadrugs ndotomuda utoziva kuti mwana wangu kumbomuendesa pasekuru kwemwedzi ndichimupa mishonga yandiromupa aivavi airwadze but inoita kuti kaaddiction chikara amenenge ndicho chidzikaro chavanenge uchinzwa kuda fodya chibve mauri kana ukaiona painoputiwa apa inofanira ramazuva ano anoti dombo ukaona kana paanenge achiputiwa padombo irori auride futi simbo yacho inobva yatokuipira ringava doro chairo kuna mwanhu kuti doro rinomwiwa asi kune vamwe kuti mamwire yacho achaita
vanhu vakarara vanobatsirwa kune vanopenga. Kupenga kune mhando dzakasiyana siyana. Mumwe wacho anenge achikonzereswa nokuti ari kushandiswa nemweya yezvikwambo, imwe munhu ari kuita mari nayo. Kunzi mazuva anenge achinatsopenga stereki uku mari inenge ichipinda. Vanobatsirwa here vanhu vakadaro? Vanobatsirwa, ndourombwa hwayo hwatati chataura. Saka chinenge chiripo chekuti chekutanga kubvisa urombwa iwowo tozopedza nokurapa munhu. Kutanga kubvisa munzwawo, kana tabvisa munzwa torapa ronda. Saka dambudziko rinozwapo kuvanhu rekuti iye wacho nyakurumba anenge achiramba kana kubatana nevamwe. Ndokazhinji anenge achina handifambe aiwa ina ndiende kun'anga ndinonamata anoti aiwa inini siyana inini ibvai muupenyu hwangu kumba kwangu anobva atodza mwe wake kuti kumba kwangu musauye itai mega itai mega handina hama ina chada kana ukamu wacho ngaupere. Vana vafana nevavo kana wauya kuno chekutanga ndinokuudza kuti mudaidzei kana aramba ndogadzira inonzi go back center. Iye kana zvamurwadza koko ndachakokorodza mwe wake kuti ani ndibatsirewo ndavana wachiuya pano manje tiri pago back to center ipapa. Vazhinji vari kuitsvaka. Ndiapi vanhu dzipi nyaya dzinoitirwa mago back to center? One, senyaya yandataura kunyanya nyanya yekuti wewe unenge ukabata ukutozviziva kuti wakatobata ende kutoita mari nazvo, vamwe vakutambudzika. Ngatifambei ona ndafirwa nemwana toni mabva dambudziko iwo kutoziva hako kuti mwana kufa kwake ndine chekuita ipapo iwo wakufuna kufamba toziva zvinhu zvangu zvinonotoa. Saka ndini chanongouya ndechekuti panouya uyu munhu achitava kuti ini pano ndafirwa nemwana kana ndane dambudziko asi mwamaramba kufamba gobhekisende pakasiyana. Ndokwanisa kutoti pafiwa ndokwanisa kutoti mufa rwise munhu akamuraya. Go back to center futi. Go back center futi. Alright. Kozoita imwe kuti munhu auya pano akurwara kupenga. Ukwanisa kutora urwere rwepamunhu iyeye uchizoonekwa achirwa ozonorwara muridzi wekubata mushonga. Same zvokuitwa nazvo. Zvoenda kwaari iye. Kana kachinasika pfungwa uchitanga kunasika pfungwa ndiye. Kungava kudonha chaiko pfari dzedzi dzinoshandiswa futi navaroi. Iwo ndonotaka kudonha muridzi wemushonga. Svika wadzoka kuno kurava kuti pandotora mhepo iyoyo yakupenga njiisa uyo atosara atopora. Vazukuru vari kuzvinzwira mudare rasekuru Chidekure ndizvo ndagona. Pane imwe here mishonga yatingati masiya. Toziva kuti mishonga yakawanda yandiri kuona panapa, asi pane inonyanya kutsvagwa nevanhu mazuva ese. Pane wamungati masiya here tichida kuenda kunovhara chirongwa tisati tataura nyaya yekuti munowanika sei? Mushonga wandandasiya ndiwe mhepo kugeza munyama. Chinhu chinonzi jambwa kana kuti munyama chinhu chitoripo zvishwa. Kusiri kuti kuroyiwa iyo ingori mhepo irimo mukurarama kwevanhu yekuti inoona kupfuura nepauri. Zvikusanganisa futi nekutoroyiwa nemumwe munhu asingade kuti ubate chakanaka. Saka mishonga iripo yekugeza munyama jambwa. Sekuti kwandaita kuti munhu anogona kutotsvaga basa achisvika painterview so anotanga asiri kutoonekwa. Kana kutoita namba 1 ukaendesa CV but iwo unonatsototorwa akatora vaya pashona kwachitotorwa kuvengwa asina mhosva. Ijambwa iro. Saka zvinhu zvinorapika, zvinhu zvinogezwa pano. Noti jambwa iro ukasagadzirisa mumba chaimo rinokonzera futi mumba dambudziko mumba kuti murume agona kuti kusema pada mukadzi chaimo kuti kusema igumbo panze kumumba ndatichataura iye zvimwe zvinogona kurufira pajambwa chaiyo. Aiwa pari kunzikwa ndodaira kuti munhu anenge achinzwa nematauriro ari kuita otarisa kuti zviri kuitika muupenyu hwake ndezvipi. Vazukuru vangada kuziva kuti zvese zvamataura zvekubatsirwa izvi vamwe vacho vanenge vasiri munyika ino yeZimbabwe nokuti muziva kuti vanhu vakugara kunzvimbo dzakasiyana siyana vanobatsirwa sei? Zvazvinoita ndezvekuti kana uri kunze kwenyika uri kwaunenge uri koko unofona sekuru ndine dambudziko rangu rakamwakadai ndoona daro rinoona dambudziko rako uri kuda kuti mishonga isvike kwauri here kana kuti unokwanisa kubatsirwa pasina chavatumidzirwa ikoko.
asi kana tena ngona mbuzi kunyasa kuti ndambudziko rako muzukuru ukuda kuti mushonga usvike ugeze kana uite sei unotumira mushonga nzira dzekutumira nadzo dziri kuana FedEx maDHL vamwewo kunosvika mabhazi kwavari koko hapana asingabatsiriki. Aiwa tinotenda dzimwe dzenguva unogona nehama iri kuno ropa rako wanga wamunin'ina hanzvadzi mukoma ariko kuno anokwanisa kutoshandisa mushonga nezita rako iwewe uchitokushandira iwewe asi uchitobatirwa nehama yako zinonzi ariwe ropa rako. aiwa pari kunzikwa kuna vanhu vanonzi vanotora zvipo zvevamwe vanhu ichokwadi here? ya nawo iyoyo iripo especially panhau yemudzimu yandachataura iye ndanzwa kuna vanhu nemudzimu vanouya pano vamwe vato nemudzimu yatotsipikwa ruvengo chairo kunyatsa kuona kuti mudzimu uri pamunhu ukabudirira une simba kutodarika vanhu vanochiva zvipo zvevanhu vanotora. Saka vanhu vanotouya pano vane mudzimu wakatsipikwa vaya ndinobatsira vane mudzimu isati yatombobuda yacho vakungozvinzwa kuti pane mudzimu dzimwe nguva vamwe tori dhimoniwo zvare nechavo toripo zineine zvibatsira vanhu kana nda kubatsira dzinza zvisizvo zvinofanira kuongororwa musati maomberera zvinhu nokuti munoona kutoomberera zvinhu zvisirizvo zvikwambo. Saka panhau yemudzimu haisi nhau yekuti munongoti mumba menyu imomo mwana atobatwa nemudzimu ngatimutengere machira ngatimuombererei moona kuomberera zvinhu zvisirizvo. Kana paita matambudziko paita ishu yakafanana neiyoyo chifambai kune madzisawira akafanana sesu kana zvinhu zvechivanhu toongorora nhau iyoyo kuti mudzimu chaiwo here kandi patoo neurombwa utoripo kuda kutohwanda nesvikiro. Nokuti panowanira chikwambo chiona kutokupai nhoroondo futi saka zvinotoda mudzimu kuti chaiyo kuti igone kupatsanura kuti ingozi chikwambo mudzimu chaiyo uwu mudzimu zaizvo zvinotoongororwa nemasvikiro. Tinotenda ngatichipindai panyaya yekuti vazukuru vanokuwanai kupi? Ini ndinooneka muno mumarimba New Marimba iri pano padhuze paaspendewapo wana pane maflatsi apo pamaflatsi papo ndipo pane New Marimba aya yezvidhina zvitsvuku aya yanezvidhina zvitsvuku apo. Vanhu kana vachibva muguta reHarare vabva kwavanenge vabva vachida kuuya kunoko vanokwira malifts kupi mutauni kana kuti kuMbare? paMarket Square unokwira makomba aenda kuMufakosi unosikoburukira papi? Unodzikira uchienda kuMufakosi unongopfuura papolisi mbichana paya polisi pamarimba chongoti kupfuura ipo paya pane chechi iri kusati kurudyi ndipo unodzikira papaya. Later Day Saints pane mamakombi zvakare anopinda nepo paya zvekuti usati wakwira ukabvunza ipo paya kumakombi kokuye kuti uda makombi anoenda kwaokay handitika pane mamwe anotokona nepo paya zvakare kana akona naipo paya usati wakwira murengi ukangoti ndoda kombi inopinda naMusasa mufako inoenda kuMufakosi naMusasa handitika uchingosvika ipo paya inobva yatokona pachechi ipo paya ndo muna Musasa imomo unodzikira pane musika urikusati kupedzisira kurudyi. Ndo chechi yakanzi Later Day Saints ndo pavanokona ipapo ndo road inonzi Musasa inonzi Musasa iyoyo usikosvikira pamusika panoperera marimba dzimba dzemarimba dziri kulefti padzinopera wakuda kunopinda muMufakosi dzakuda kunopera pane kabhusita karipo usvike papo wotodzikiswa hako ipapo ukatofona papo ndototambirwa unenge watosvika ipo pamabva mataura pakufona zvinoreva here kuti vazukuru vanofanira kutanga vafona vasati vauya kunoko kana kuti vanongouya chete nokuti vanzwa kuti sekuru variko? Aiwa vazukuru vanotanga kufona asati ava nekuti ndinombofamba sekuti akandaita kuti nhandiriso ndakapena ndori kubira kuMozambique saka unogona kufona wotozisa nzara sekuru avapo kuti atosafambire mahara dzimwe dzenguva sekuti akandaita kuti ndinoitira vanhu vemudzimu totobika doro saka kana takuita basa ravanhu ndiriitire muno muHarare ndotobuda pamwe ndokumadziva nenge ndakutoenda kumadziva kana uri kumaninga ndakuenda kuninga kuti ndinotambanudza matare evanhu ivavo saka kutamba fona ndokwakanaka. Iyo house number yacho kana vanhu vaakuzvitsvaga vanotsvaga vachiti imba yamunogara inetirwa matare
ine road here nehouse number here pakamira sei kunze kwokuti asvikire kumusika panoti house number manje vanobotanga kufona anobotanga kufona handiti because kuno nyuma sendati nyuma limbo kuchiri kutovakwa kana kakuti namba ka ndinoona kuconfuse because zhinji dzacho hadzisati dzatombonamirwa manamba mamwe achitori mastenda achiri kutovakwa nemimwe migwagwa haisati yapasitswa imwe migwagwa haisati yatombowa nemazita imo muno aiwa pakanaka saka itori basa vazukuru vangu pano kuti kana wangosvika muna musasa muzukuru wangu akutoyasi kutora ikoko naika ngatitaurei zvekare nyaya yerunhare nderupi runhare runoseenzeswa vazhinji vanoda runhare runoenda pawhatsapp noti vazhinji vazukuru vanoda kuita video call vachitanga vaona kuti ndimi here vavari kutaura navo uyezve mobva mataura nenyaya yekuti kana kuri kuti vazukuru vagare vaziva pane mari dzematare dzinenge chida kutumirwa ndizvo dzinozoenda pazita rakanzi chii uye nenhamba dzenhare dzacho mobva mavataurira vazukuru venya nhamba dzenhare 078 660 8489 ndodzokurora zvakare 078 660 8489 ndo nhamba dzenhare dzandinobatika tinotenda ko kana vazonzi pada kutumirwa mari vazukuru vanoziva kuti nderipi zita rinenge richizobuda ipapo ndinokurudzira kuti kana munhu achitanga uchida kutumira mari tanga kufona video call ndionini nekuitira kuti usazotumira kumunhu asirire nekuti namba kutaura zita pano kutone mumwe munhu anoti sakafana neroro anotora mukana iwawo pakangwara pane uchenjeriaight saka kuti wasarasike fona panhamba idzodzo ndataura 078 660 8489 utoita video call inini ndinotoona kuti handiyose uchide kure nekutaura ndaachise kwazara ningi aiwa pajeka ipapapo tinotenda mashoko enyu ekupedzisira kuruzhinji rwezimbabwe nevari kumozambique vanonzwa mutauro watiri kutaura vanoonawo Sly Media TV ndeyekuti kudii kuvazukuru mashoko angu ndeyekuti sekutaura kwandaita iko zvino zvichikurisana nechirwere chegomarara inonzi muka kana waona vaita masymptoms wayo kasika kubatsirwa uyezve madzimai garai muchitariswa breast cancer kana kuti gomarara rechibereko semadzimai ndikurudzira kumadzimai kunyanya kuti garai muchitariswa zviro izvozvo kunyange uchizvinzwa kuti uri right garai muchienda kuchipatara muchinoongororwa zviro izvozvo aiwa tinotenda vazukuru nditateguru tati chizviya zita chidegure tateguru chidegure sekuru chidegure vari kunyuma rimba makasununguka kuti muvafonere panhamba dziri paskrini idzi muchinzwa kuti zvamuri kuda kuti zvibatsirwe vanenge varipo here panguva iyoyo kana kuti vanenge vari kupi muchipanana tingati maappointment pari zvino izvi regai tigumire pano asi mucharamba muchivaona kwenguva dzakareba tichipinda mumatare navo matare akasiyana-siyana sezvatinogara tichiita nevamwe pano paSly Media TV tinotenda. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +2 63774872063. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. If you are in the diaspora, we can manage your property or help you buy one. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Discover our exclusive offer at Lochi,
Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 0773859785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe.